Mucherudziko, singarirengwere naye mbuya. Ngarirengwe. Miracle! Bring flash for me. Gogo is what? Oi. Ndakati chini flash. Ndakati flash iyi inofambidzana mhou nemhuru yacho. Chendo tore mhuru yacho. Zvinodzikisana BP yangu inokwira ndo nemabhisho acho. Akomani. Ngarirengwe. Fambisa iwe nema ice. Tauya nani? Ngazvichivhurwa. Iyi flash iyi ndakatengerwa ndibaba yanyu kuti ndidzikise BP. Endai mubatoni, endai muise tea. Endai muise tea mazwa. Ehe. Mune zimbondera urimo mazwa. Ehe. Mucherudziko. Yowe. Mucherudziko, singamwiwe fresh. Nayambai. Ngaimwiwe fresh. Ngadzichivhurwa muenda dzimba dzenyu mazwa. Mucherudziko. Akaya. Singamwiwe fresh. Nayambai. Ngaimwiwe fresh. Ngaimwiwe fresh. Mucherudziko, singaryiwe mabhisho nayama. Ngarirengwe.